Pakutodawo kutomboitwa national cleansing pana because mweya tsvina yawanda panzvimbo panapa vanhu vari kufa panowawandisa. Zvichiteera tsaona yakaitika mumugwagwa weBulawayo Road, VemaChurch auya kuzonamatira panzvimbo iyi. Ndimi nzira, ndimi chokwadi, ndimi upenyu. Nzvimbo iyi yapararira vanhu vakawanda. Inini mufundisi nhengo yangu ikafirwa, zviri kureva kutiwo inini wacho ndatofirwawo. These Christians, they pray, they are sort of praying against Satanism. Pane varume vakauya vakapaka bhenzi yavo pabus stop apo, but vanonga vari kunzi vakapfungaidza zvimishonga here sort of, but vari kunzi vanonga vakapfeka zvinhu zveblack. Vari kutsvaga ropa revanhu kuti vaite mari.